ndinotanga nekuti ndine urombo netsaona yatawanikirwa nayo yemwana wedu ashaika ehe tine urombo wakanyanyisa kuti mweya wake ngauzorore murugare ina handisi kufara zvinhu hazvina kumira zvakanaka kune vahere vedu we aiwa zvinhu hazvina kumira zvakanaka tinganyemerane vari kupfumirana neni ndevapi apa ehe zvinhu zvakaoma zvakaoma kudaro chiri kundinetsa ndechekuti jenaresheni yedu isusu kubva pa40 years tichidzika takarobwa hatina chatinacho tusho for makore ese atararama nemhaka yekuti kuchikoro vamwe vakaenda vane madhigirii vane zvese asi havana chekuita vanenge vawana chekuita vari kukrosa vachibva vaenda tiri kuluza expertise saka chatinacho chaicho hapana asi zvichakadaro ngatichiitaiwo zvekuti tichigadzirira vana vedu because isusu hapasina but ngatichigadzirirewo vana vedu ava kuti vasazorambewo vachishupika tasvika pastage ndofunga ndaigara ndichinzwa zvangu history dzichitaurwa idzi unonzwa nanambuya nanamai tasvika pastage yeya yekuma1960s yakasumudza vanhu kuti vaende kuhondo nekuti zvakange zvaoma pakange pasisina hope saka vanhu vakati aiwa kusiri kufa nekupi nekuti tiri kungofa inini nhasi uno ndiri kuda kutaura nyaya yemapolitical parties akawanda ari kuuya right hongu kutonga kana kuti kutungamirira tese tinokuda nai asika chatiri kuda kutungamirira ichi vanhu vanhu vatsvone kana tine people at heart hongu munogona nge mune madifferences navatsvangirai munogona nge musinga agree navatsvangirai asi muri kuti muri une people at heart saka chiri kukutadzisa ichi kugara pasi huya nepati yako iyoyo hatisi kwokuti siya ujoine MDC but tiri kuti in order to defeat hurumende yezanu pf ngatibatanei nekuti kana tiri divided